Dakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Ima mandinoswera ndichitenderera ndichiona kuti zvinhu zviri kufamba sei. Aiwa ndabva ndasanganawo nezvandasangana nazvo zvandinoda kuti ndinge ndinokuratidzai vazukuru vangu. Handiti zvanga zvichingoitikawo mastreets esocial media sekuziva kwenyu kuti mbinga. Handiti genius Ginimbi Kadungure anga ane mabhuru ake akawanda. So pane umwe artist azopindawo pacrossfire mushure mekunge adrowawo vaitawo madrawings avaita vachidrowani mifananidzo yaGenius Kadungure. Handiti so terera ndisanda kuratidzai zvandauya nazvo usati wasubscribe pathis channel. Kukumbira kwangu muzukuru nekukurudzirana kuti let's subscribe pachannel pedu. Handiti also tobhataisa notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Handiti ndinokutendai nesupport yese yamuri kupa pamba penyu basa richienda mberi. Kavidhio kachona ndokanotevera motaurawo kumacomments kuti what do you think nemabhuru aGenius nemifananidzo yakaitwa nemaartist anotevera naAnko Saint neSaint TV crew chibva tati much love. Ayo para siri Ginimbi ero